Tinokugashirai paOld Mutual Funeral Services. Tine mufaro wokukupai nzira ine chiremerera yekuvapo, chero kana muri kure, kuti murangarire, mufunge nekupemberera upenyu hwemudiwa wenyu. Tichigadzirira kutanga kwechirongwa chedu, ndinokukumbirai kuti mutore nguva ino kugadzira nharaunda ine rugare neruremekedzo pamugere. Tichikumbirawo kuti mudzime mafoni enyu kuti asarire. Izvi zvinotibatsira kuti munge muripo pasina chinovhiringidza. Wana nzvimbo yakasununguka uye yakanyarara yekugara. Sununguka kubatidza kenduru, kubata mufananidzo kana kukoka mumwe munhu wepedyo kuti agare padivi pako. Ino inguva yekurangarira. Chirongwa chedu chichatanga munguva diki. Munogona kuona mufananidzo wekumirira chirongwa apo chikwata chedu chinenge chichishanda kuti zvese zvifambe mune zvakanaka. Kuti muone zvakanaka, tarisai kuWiFi yenyu yakagadzikana. Kana vhidhiyo rikamira, tangidzai kuvhura peji. KuOld Mutual Funeral Services tinotenda kuti hapana munhu anofanira kufamba rwendo urwu ari ega. Ungava uri murumu inotevera kana imwe nyika, kuvapo kwako pano kunokosha. Inzwai kusununguka kunyora mumakomenzi ndangariro kana mashoko erudo. Maita basa nekuvimba neOld Mutual Funeral Services. Tinemi pakukudza, kurangarira nepakubatanidza. Kana muchida rubatsiro kana kuziva zvakawanda nezverutsigiro rwedu, munokwanisa kutibata paOld Mutual Hotline pa 433 kana paWhatsApp number dzinoti 263 719 433 433. Tinokugashirai paOld Mutual Funeral Services. Tine mufaro wokukupai nzira ine chiremerera yekuvapo, chero kana muri kure, kuti murangarire, mufunge nekupemberera upenyu hwemudiwa wenyu. Tichigadzirira kutanga kwechirongwa chedu, ndinokukumbirai kuti mutore nguva ino kugadzira nharaunda ine rugare neruremekedzo pamugere. Tichikumbirawo kuti mudzime mafoni enyu kuti asarire. Izvi zvinotibatsira kuti munge muripo pasina chinovhiringidza. Wana nzvimbo yakasununguka uye yakanyarara yekugara. Sununguka kubatidza kenduru, kubata mufananidzo kana kukoka mumwe munhu wepedyo kuti agare padivi pako. Ino inguva yekurangarira. Chirongwa chedu chichatanga munguva diki. Munogona kuona mufananidzo wekumirira chirongwa apo chikwata chedu chinenge chichishanda kuti zvese zvifambe mune zvakanaka. Kuti muone zvakanaka, tarisai kuWiFi yenyu yakagadzikana. Kana vhidhiyo rikamira, tangidzai kuvhura peji. KuOld Mutual Funeral Services tinotenda kuti hapana munhu anofanira kufamba rwendo urwu ari ega. Ungava uri murumu inotevera kana imwe nyika, kuvapo kwako pano kunokosha. Inzwai kusununguka kunyora mumakomenzi ndangariro kana mashoko erudo. Maita basa nekuvimba neOld Mutual Funeral Services. Tinemi pakukudza, kurangarira nepakubatanidza. Kana muchida rubatsiro kana kuziva zvakawanda nezverutsigiro rwedu, munokwanisa kutibata paOld Mutual Hotline pa 433 kana paWhatsApp number dzinoti 263 719 433 433. Tinokugashirai
paold mutual funeral services. Tine mufaro wokukupai nzira ine chiremerera yekuvapo, chero kana muri kure, kuti murangarire, mufunge nekupemberera upenyu hwemudiwa wenyu. Tichigadzirira kutanga kwechirongwa chedu, ndinokukumbirai kuti mutore nguva ino kugadzira nharaunda ine rugare neruremekedzo pamugere. Tichikumbirawo kuti mudzime mafoni enyu kuti asarire. Izvi zvinotibatsira kuti munge muripo pasina chinovhiringidza. Wana nzvimbo yakasununguka uye yakanyarara yekugara. Sununguka kubatidza kenduru, kubata mufananidzo, kana kukoka mumwe munhu wepedyo kuti agare padivi pako. Ino inguva yekurangarira. Chirongwa chedu chichatanga munguva diki. Munogona kuona mufananidzo wekumirira chirongwa, apo chikwata chedu chinenge chichishanda kuti zvese zvifambe mune zvakanaka. Kuti muone zvakanaka, tarisai kuWiFi yenyu yakagadzikana. Kana vhidhiyo rikamira, tangidzai kuvhura peji. KuOld Mutual Funeral Services tinotenda kuti hapana munhu anofanira kufamba rwendo urwu ari ega. Ungava uri murumu inotevera kana imwe nyika, kuvapo kwako pano kunokosha. Inzwai kusununguka kunyora mumakoments ndangariro kana mashoko erudo. Maita basa nekuvimba neOld Mutual Funeral Services. Tinemi pakukudza, kurangarira nepakubatanidza. Kana muchida rubatsiro kana kuziva zvakawanda nezverutsigiro rwedu, munokwanisa kutibata paOld Mutual Hotline pa 433 kana paWhatsApp number dzinoti 263 719 433 433.
Tinokugashirai paOld Mutual Funeral Services. Tine mufaro wokukupai nzira ine chiremerera yekuvapo, chero kana muri kure, kuti murangarire, mufunge nekupemberera upenyu hwemudiwa wenyu. Tichigadzirira kutanga kwechirongwa chedu, ndinokukumbirai kuti mutore nguva ino kugadzira nharaunda ine rugare neruremekedzo pamugere. Tichikumbirawo kuti mudzime mafoni enyu kuti asarire. Izvi zvinotibatsira kuti munge muripo pasina chinovhiringidza. Wana nzvimbo yakasununguka uye yakanyarara yekugara. Sununguka kubatidza kenduru, kubata mufananidzo, kana kukoka mumwe munhu wepedyo kuti agare padivi pako. Ino inguva yekurangarira. Chirongwa chedu chichatanga munguva diki. Munogona kuona mufananidzo wekumirira chirongwa, apo chikwata chedu chinenge chichishanda kuti zvese zvifambe mune zvakanaka. Kuti muone zvakanaka, tarisai kuWiFi yenyu yakagadzikana. Kana vhidhiyo rikamira, tangidzai kuvhura peji. KuOld Mutual Funeral Services tinotenda kuti hapana munhu anofanira kufamba rwendo urwu ari ega. Ungava uri murumu inotevera kana imwe nyika, kuvapo kwako pano kunokosha. Inzwai kusununguka kunyora mumakomenzi ndangariro kana mashoko erudo. Maita basa nekuvimba neOld Mutual Funeral Services. Tinemi pakukudza, kurangarira nepakubatanidza. Kana muchida rubatsiro kana kuziva zvakawanda nezverutsigiro rwedu, munokwanisa kutibata paOld Mutual Hotline pa 433 kana paWhatsApp number dzinoti 263 719 433 433.
Tingagara hedu pasi. Mazvita nekutiimbira zvakanaka mai. Pamusoroi muri nhatu, muri yekwatafire nyika, muri yekwamuzhuzha, muri yekwamubayiwa. Ndinoti nematambudziko hama. Mazvita, inini ndinoitwa Reverend Dr. Tendere Mudyanadzo, mufundisi wepano. Tiripo kuchema nemi uye tinotenda tichabatirana basa zvakanaka kusvika basa rese rapetwa kuBhowera, kuGuruve nekwaGutu saizvozvo. Regai ndikusumei kune vatiri kuenda navo. Ndichatanga nevari kuno. He is going to introduce himself. Tichienda saizvozvo. Vari kuenda kwaChenjerai, Tafire Nyika. Over to you, say. Mazvita, over to you, Baba. Mazvita, yes ma'am. Mazvita, thank you so much. Madam Gavaza, munaunyatsovadaira imi. Maitwa sei. All right. Kungozvinyorodza kuti zviite sezvinoita nyore nai. All right. Regai titange nekuremekedzana. Ndichatanga nekuremekedza makereke ari pano nevafundisi vari pano, ndochizodoma muri nemuri saizvozvo nai. Regai nditange nekuremekedza vafundisi vedu vari pano vachibva vati nyamu kana vachiripo. Ndichatanga nekuremekedza Pastor Mapani A. Tikaita tsika yekuuchira zvinoita zvakanaka nai. Pastor Mapani L. Mbuya Menzi. Bishop Marimirofa. Ndofunga vazo pane zvazoitika naika. Pastor Manyika. Vafundisi vakawanda tichazovaona panopetwa basa. Tinenge tiri pano vasvikira. Tingagara hedu pasi vafundisi. Regai tiremekedze kereke Mission Fellowship in Christ. Muzita Jesu Kristu, amen. Faith Apostle United from Israel. Tinokuremekedza muzita Jesu, amen. All churches here represented. Tinoda kukuremekedza muzita Jesu, amen. Regai tiremekedze zvakasanangurika amai vachange vari mumotikari inenge ina Chenjerai, Tafire Nyika, vanoitwa Maingoshi, kana varimo mukati muno vobva vangoti nyamu tivaone. Tinokuremekedza imai, uvapo hwenyu unotikoshera. Regai tiremekedze baba naamai vaChenjerai, muzita Jesu, amen. Masiblings ake kureva vakoma vanin'ina hanzvadzi tinokuremekedzai. Vanatezvara vemhuri yekwatafire nyika, vekwamasungu tinoda kukuremekedzai zvakasarudzika by way yekuuchira maoko. Mukamwe tivauchire. Regai tiremekedze tiende pamhuri yekwamubayiwa. Tiremekedze zvakasanangurika baba vachange vari mumotikari inenge ine mwana wavo vanoitwa baba mubayiwa. Ava ndambovaona shuwa, simuka yenyu baba. Tinokuremekedzai baba. Regai tiremekedze masiblings atakudzwa wanda vakoma vanin'ina hanzvadzi muzita Jesu, amen. Pamhuri iyi vananatezvara vavo vekwamutava vari pano, tinoda kuvaremekedza tivauchire pamwe chete. Takuremekedzai mhuri yekwamutava. Tinoda kuremekedza zvakare mhuri yekwamuzhuzha. Ndichadoma nekutanga amai
vachange vari mumotikari inenge ina Washington vanoitwa Mai Maurukira. Tinokuremekedzai mai. Regai tiremekedze mudzimai waWashington. Kana vachikwanisa vanosimuka, kana vasingakwanise, it's still okay. Mrs. Mzhuzha. Tinokuremekedzai mai. We are really sorry for your loss. Vana vaWashington tinovaremekedza muzita raJesu, amen. Ma siblings ake, vakoma, vanin'i nahanzvadzi, tinokuremekedzai muzita raJesu Kristu, amen. Vanatezvara vaWashington vekwamutoti, tinoda kukuremekedzai in a special way yekukuuchirai maoko pamwe chete tiuchire mhuri yekwamutoti. Vana mai vemunhu ndaziviswa ndevekwaGwashure, tinoda kuvaremekedza zvakare, tiuchire vana mai. Mhuri yekubasa kwake vekuBisco, tinoda kukuremekedzai muzita raJesu, amen. Tina mai vanga vachishanda naWashington, ndichavapa mukana wekuti vawane mazwi ekungotaura tichizozivisana zvinotevera. Mai Zingwena, tivauchirire vachiuya. Tinoramba tichiuchira kusvika vasvika. Magarapano Nazaro Haifa Maria Riana Marisa Vaka Vaka Zaurana Ishe Kutinaida Imagarapano Nazaro Haifa. Hallelujah. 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 Pamsoroi veukama ini ndakamirirawo vaishanda naWashington. Tine kuremerwa kuzhinji, tine kubatikana kwakanyanya. Chiitiko chiri pakati peino nzvimbo, chiitiko chinorwadza. Kana wanga usingataudzani naye, anosvika pachiitiko chino, nokuti hachijairiki mukati meupenyu, chiitiko chinorwadza. Inini ndakashanda namukoma Washington kwenguva yakareba. Munhu wanga aine unyoro hwakanyanyisa. Munhu wokuti kunyangwe mukakonana anga asingatori grudge to the next day. Munhu aiva nemoyo wokuregerera. Ndinonzwa kurwadziwa zvakanyanya. Losi yataita, hapanazve mumwe munhu achatidzosera mukoma washi. Ndinoda kungokumbira kuna Mwari kuti vasimbise mhuri dzese dziri mukati meino imba, nekuti nguva yatasangana nayo inguva inorwadza. Kuti dai Mwari vangogona kunyaradza munhu womukati, nokuti masoko edu isusu haagoni kunyaradza, asi ivo Jehovha Mwari ndo vanogona kunyaradza mumwe nemumwe ari pakati peino nzvimbo. Kuna mukoma washi, kunzvenga kwacho kwamandiitira, kwasiya ronda. Tinoda kungoti dai mafamba zvakanaka, tichazosangana kana tsoriyorira. Hakusi kuziva kwedu kuti tive pano nhasi unoyu, asi mumwe nemumwe ane nguva yake. Makwaniro ayo ndo anongosiyana,
Ndinongoti kuna mukoma waShe, fambai zvakanaka. Tichagara tichikurangarirai misi namazuva nemabasa akanaka amaibata misi namazuva. Ndinoda kungoti pamuchafamba vatyairi vedu, Mwari vakutungamirirei kudzamara hama dzedu dzachengetwa. Ndichingokumbira Mwari kuti vatisimbise muzuva ranhasi nerichauya mangwana, nekuti chiitiko ichi tichararama nacho nekusingaperi. Ndinoda kungokutendai vose vakwanisa kusvika pakati peino nzvimbo, vasiya mabasa avo, vanzwawo kudzamirwa manext door, vanga vachingopfuurawo nenzira vakati vabatirane nesu. Ndinoda kungokutendai. Dai Mwari vatitungamirira tazofamba zvakanaka kunochengeta hama dzedu, tazodzokazve zvakanaka, vatifambise mune zvakanaka. Ndoda kungotenda nenguva iyoyi yamandipa kuti nditaurewo pamusoro pamukoma waShe. Handina hangu zvizhinji zvandinoda kuramba ndichitaura, asi ndofunga dai ndaiva nemasimba ndaigona kuudza Mwari kuti aiwa, apa iri ruva iri chimbomirai kuritora. Asi nekuda kwokuti ivo Jehovha Mwari vanotodawo zvakanaka, vakanaka ndivo vanoenda zvavo. Washington was a very humble man. Fambai zvakanaka mukoma waShe, dzamara tasangana mazvita. Thank you so much, ma'am, nekutaura kwakanaka kwakadzikama kune unyoro. Vanga vakutotedzera mukoma waShe, mazvona? Vanga vakutovateedzera kuita unyoro hwavanga vachitsanangura saizvozvo. Thank you so much, ma'am. Regai nditore mukana uno kukumbira mufundisi vedu vandambotaura navo vauye vanamate tiwane kupfuurira mberi saizvozvo. Regai tisvike panguva yatinokotamisa uso tingonamata kuti Mwari vatipe simba. Kana riri simba haritsvagwi kune zvimwe asi rinotsvagwa kubva kuna Mwari. Tinokumbira kuti Mwari vatisimbise panguva ino. Regai ndichanamata. Baba, mazvita yenyu nemukana uno tiri pano. Baba, hana dzedu dziri pakutambudzika, asi tinoziva Mwari kuti rubatsiro rwedu runobva kwamuri. Baba, kana riri shoko renyu Mwari rinotisimbisa, chiitai kuti Mweya Mutsvene wenyu apinde mukati meumwe neumwe Mwari pakuchema kuri pakati pedu. Tirege kuchema sevanhu vasingazivi, vanochema vasina tariro. Isai tariro Baba mukati memwoyo yedu, kuti tinzwisise kuti chiitiko ichi hachinzvengeki, chiitiko ichi chinongosiyana maitikiro acho nenguva, asi tose tiri munzira imwe chete. Tigone kuzvinzwisisa, tigone kuzvitambira, kunyange zvichirema, asi Mwari muripo pakati pedu. Chiitai kuti basa rose Mwari riripo, kufamba kwose Mwari kuchaitwa, tinoda Mweya Mutsvene kuti atungamirire. Basa riripo Mwari rinoda imi Mwari pachavo kuti vatungamirire. Tiri toga Mwari hatigone. Tinokudai Mwari kuti mutitungamirire. Tinotaura ngoni dzaIshe wedu Jesu Kristu, rudo rwenyu Mwari Baba, kuwadzana kwaMweya Mutsvene kutungamire pakufambwa kwose kuchaitwa nekuradzikwa kwose kuchaitwa mitumbiri pano. Tinoda imi Mwari kuti muve munyaradzi, nekuti shoko renyu rinodaro kuti ndinoenda kuna Baba, asi handikusiyei muri moga, ndichakusiyirai Mweya Mutsvene anova munyaradzi. Chitumirai Mweya Mutsvene muhana yeumwe neumwe Baba, kuti agonyaradzwa zviro kwazvo, tigogona kusimbiswa pakuita basa iri, tichidzorera mbiri yose nekukudzwa muzita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen. Tinotenda. Tinoramba tichiuchira
Mazvita, thank you Pastor Manyika. Tikuda kusvika pachikamu chekuti tiwane mashoko kubva kumhuri imwe neimwe. Ndichitaura kudai, Sekuru James vekwamuzhuzha, Sekuru Mutava vekwamubaiwa naPastor Mapani. Tibva tagadzirira saizvozvo. Regai titange naPastor Mapani muwane chekutaura pamusoro pemudikani Chenjerai Tafire Nyika. Mazvita. Ishende noche, ishere mbere, mberi kwako Baba, ndirege. Pamusoro yama dzangu, pamusoro vadikani, pamusoro vazukuru vanavatezvara, pamusoro vashandi veOld Mutual, vose vari muno, zvinonzwisa tsitsi, zvinorwadza zvandakaitirwa naChenji semuzukuru wangu. Ndakamirira mhuri yekwatafire nyika. Ndinonzwa kurwadziwa nekuti anga ari munhu akanaka, munhu aitumika, munhu ainzwisisa, munhu aiti akasvika pachechi anotamba, munhu aiti chese chawamutuma aiita nemazvo. Saka ndichingozonzwa kuti ndo zvaitika pana Chenji, zvinova zvinhu zvakandibata mwoyo. Asi chinhu chazondifadza chete inyaya yezvinhu zvaitwa muno zvandisina kumboona zvichiitwa. Kuparidzawo tiri muno, kutaura shoko raMwari, kunyaradzwa nevamwe. Timbozviombererai mavoko. Saka mashoko angu kuna hama dzaChenjerai nehama dzese dzawirwa netsaona idzi, Mwari havasarudze kuti uyu munomuda kana hamumudi, vanongotora nenguva yavo. Mukaverenga rimwe Bhaibheri rinoti nguva imwe inokwana mwana ari mudiki kana kuti atokura. Saka hazvina nguva zvokufa. Saka ndichakumbira kuhama dzose dzafirwa kuti shingai mwoyo. Hazvaisaita kuti Jesu arorerwe pamuchinjikwa mai vake vakatarira. Hazvaisaita kuti Jesu arorerwe pamuchinjikwa baba vake vakatarira. Zvichingoreva kuti nyaya yokufa inorwadza, asi shoko rinoti shingai mwoyo, ndo nzira yedu itese. Muzukuru wangu ndinokusira shoko rinoti shinga, ndo nzira yedu tese. Ukatarira padzimba dzose pane makuva zvinoreva kuti pane akafa. Asi chinodiwa kuti ngatichichemai tiine tariro, tisinganengedzani, tisingapopotedzani. Saka ndichakutendai mose muri muno. Ndichakutendai kuti kungoonana takawanda kudai zvinotinyaradza. Muzita raJesu, amen. Regai ndikumbire Sekuru Mutava. Ndambovaona sanchaona kuti vari papi. Sekuru James tobva tagadzirira tiri padhuze naye. Mazvita tinoramba tichiuchira kusvika vasvika. Karwendo kacho kakareba. Thank you. Pamusoro isangano renhamo, zvinorwadza zvatakasangana nazvo. Ndichitaura nenyaya yemuzukuru wangu, ndinorwadziwa, asi kurwadziwa kwandinoita ndinorwadzirirwa tese vanhu vari mukati meino imba. Tinenge tisina kuzvitarisira pati kufa muravo waMwari. Nguva yake kana yakwana hapana zvatinokwanisa kuita. Saka ngatirambe tichinamata. Ndicho chinhu chekutanga. Vadiwa vatari, ngatizive kuti Ishe ariko.
pese patiri ngatizive kuti Ishe ariko, ngatirambe tichinamata. Munoona vana vari muno vari kupupurirwa nemafundisi vachita sei. Chinodiwa ndechekuti uwanikwe wakabata pawakabata. Ndigotendazve urongwa uhwu ndasingafungi kuti hungadai. Maitire aita vanhu ve-Old Mutual. Ndinopa hangu kutenda. Ungandibatsirawo kutenda. Ndinopa hangu kutenda. Dei zvaramba zvakadaro. Musagumira kwatiri chete. Ndatenda hangu. Ndigotenda ndakanganwa mukwasha wangu takabata zvakanaka naye. Handingamusii. Mukwasha wangu hazirewi kuti kuenda kwemuzukuru wangu ukama hwedu hwapera. Ngatirambe tine ukama uhwo hwatatinahwo nokusingaperi. Amen. Sekuru James vari kuuya. Ava ndo vachanetseka kudarika vamwe vose nekuti vanenge vachida kuzama kukopa manotsi zvavagadzirira zvese naye. Pamusoroi rega nitore mukana uyo ndikutendei vose vaungana pano. Ini ndakamirira mhuri yekwagwashure, ndini sekuru vawashi. Zvinorwadza. Vanhu vanoti zvinorwadza vasara. Ndiri kurwadziwa. Rega nitore mukana uno kutendawo vatezvara vawashi vekwamutoti vekubasa kwawashi vatikuta pano vafundisi. Ndaona kuti zvinotinyaradza tikange tine vanotinyaradza sevafundisi vachitisvitsa kuna Mwari saizvozvi. Tinokutendai. Ndoda kutendazve Old Mutual Funeral Service nebasa ramuri kubata pano nebasa ramuchabata. Ndinoziva tichine rwendo tichaenda nzvimbo dzakasiyana siyana. Isi takananga kuGuruve tinonamata kuti tichafambawo zvakanaka. Hama neshamwari ngatichemei netariro. Tichiri nenguva tichiri kuenda kusvika tanoradzika hama dzedu. Ndinoda kukutendai. Tirambe tichishanda pamwe chete sematangiro ataita kusvika taradzika muzukuru. Ndinopa kutendai. Ndotenda. Tinotenda. Thank you so much Sekuru James, Sekuru Mutava na Pastor Mapani nemashoko kwatiri saizvozvo. Tawana mukana nevemhuri nhatu representatives ekwatafire nyika muzhuzha nekwaMubaiwa. Representatives ose akadaro tawirirana kuti tikasimuka pano tanamata tinenge taita zvakanaka. Amen. Ndobva tawirirana zvakare kuti tishumirwe neni. Amen. Ndo zvatawirirana ndizvo. Yes. Thank you so much. Ndizvo zvatakuita. Ndo pachikamu patapinda. Ini zviya ndinopinda dzese. Umwe ari kuda kubvunza kuti munopinda ipi. Handiti ndinopinda ngani? Ndinopinda dzese. Amen. Mukati nditambe Beria ndotamba. Mukati nditambe pachihwisiri ndotamba. Pachiroma ndizvo ndoimba zvakare. Amen. Saka dzese. Amen. Yes. Mwari vachitikomborera vachitiitira zvakanaka. Tiri pachidanho chinorema. Ndinotenda kuti vazhinji vedu ndeke kutanga kuona mitumbi mitatu tiri isu tiri affected. Takajaira kuona pari paTV kana kuverenga munewspaper kana kuona pane mamwe masocial media platforms zvakadai izvi. Amen. Asi zverwendo rwuno zvasanganawo nesu. Ndotenda kuti tese takadai tine pfungwa dziri kupishana, tine mibvunzo yatiri kuita mupfungwa dzedu. Imwe tatobvudzana, ukangotaura ukati ko, zvinoreva kuti watobvunza. Amen. Saka nekudaro ndichipiwa basa nemukana uyu,
ndazama kufunga kuti gwaro ringanakire tese kana kuti ringabatsire tese pasituation yakadai nderipi. Vandaona kuti ini ndakambonzwa kuti Jesu akabvunza nerimwe ramazuva, asi abvunza kusvika nanhasi handisati ndanzwa mhinduro yemubvunzo wake. Ndikati ndinotenda kuti mhuri nhatu idzi vane mibvunzo yakawanda. Amen. Regai ndikuverengerei Matthew chapter number 27 verse 46. Inoti, neawa yechitatu masikati, Jesu akadanidzira nezwi guru achiti, Eri Eri ramasavakatani, zvinoreva kuti Mwari wangu, mandisiyireiko? Amen. Mamwe maversion anoisa question mark kana ari echirungu kunyanya. Amen. Kureva kuti chokwadi mubvunzo wakabvunzwa naJesu kuti Mwari wangu, mandisiyireiko? Ndokuchizvitsvagurudza ndokuona kuti inini handisati ndaona mhinduro yemubvunzo uyu. Zvichida pamwe vafundisi makanzwa mhinduro yacho? Hatina mhinduro yatakanzwa naye. Zvino kana zvichidai kune mwanakomana waMwari achibvunza otadza kupindurwa, ko isusu vanhu vake? Amen. Ndinotenda kuti ichokwadi imwe yemibvunzo yatiinayo mhinduro dziri kuuya. Chiri chokwadi imwe yemibvunzo yatiinayo kusvika Jesu achidzoka tinogona kushayiwa mhinduro. Zvinotodii zvatisina kupindurwa, zvatinogona kusapindurwa? Amen. Toita sei? Inini zvangu ndinowanzoda kuzembera pana Deuteronomy 29:29. Zvakavanzika ndezvaJehovha, zvazarirwa kwatiri ndo zvedu nevana vedu. Amen. Inini ndo kwandinoda hangu kuti nditambire, nekuti ndinofunga kuti ndo inonzi soft landing. Amen. Kuti ndiwane zvakati nyorovei, scripture yopindura scripture. Mubvunzo waitwa hauna kupindurwa, wapindurwa, ndoziviswa kane soko raMwari. Zvakavanzika hazvisi zvangu, zvichazarirwa kwandiri ndo zvangu. Amen. Asi kakurwadziwa kungoripo. Amen. Ndochidii manje nekuti ndiri kurwadziwa? Vazhinji vedu vanofarira mapisarema 23 zvakanyanya, ende inotozikanwa nevakawanda. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Anondifambisa pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza, anondifambisa panzira dzekururama nekuda kwezita rake. Kunyangwe ndikafamba pamupato wemvuri werufu, aneni. Amen. Ndinotenda kuti mhuri yekwatafirei, yekwamuzhuzha, yekwamubayiwa ndidzo mhuri dziri pamupata. Amen. Asi apa pana mapisarema 23 panonzi panofambwa napo. Amen. Hanzi kunyangwe ndikafamba, kutaura kuti mhuri nhatu dziri pano dziri kufamba dziri pamupata. Pamupata panofambwa, hapagarwepo, hapaswerepo, hapararwepo, hapasi kuzofirwapo, asi pari kufambwa. Panofambwa panosvika panopera rwendo. Umwe wotoda kubvunza kuti saka zvandiri kunzwa izvi zvinopera rini mufundisi? Ini ndobva ndati zvauri kunzwa neniwo handizive. Tongoramba tichidzokera Deuteronomy 29:29. Amen. Asi chandinoziva ndechekuti vana veIsraeri mukarangarira vachikrosa, amen, vachifamba kuenda kuKenani, vakanzi pindai little by little, havana kunzi pindai chimukutira, kutaura kuti hatisi kutonyarara nekupora izvezvi. Amen. Vakanzi little by little. Saka little by little we are going to get there. Amen. As we are grieving, tichichema kudai, padiki, tichasvika rini? Hakuna anoziva. Amen. Zvisina anoziva, totenda kusoko raMwari. Regai ndikuverengerei Vakorinde vechipiri chapter number 1 verse 3. Inoti, ngaarumbidzwe Mwari wababa tenzi vedu Jesu Kristu, baba vetsitsi, Mwari anonyaradza muna zvose. Inini version yandinofarira inoti, ngaavongwe ivo baba vaishe wedu Jesu Kristu, Mwari wengoni uye Mwari wekunyaradza kwose. Amen. Tiri kurwadziwa ichokwadi, asi soko raMwari rati ngaavongwe. Anovongwa nemhaka yei? Anovongwa nekuti ndiMwari. Amen. Anovongwa nekuti ndishe mambo wamadzimambo. Anovongwa nekuti anoramba ari iye wazuro nhasi namangwana nekusingaperi, asingashanduki. Amen. Saka tinomuvonga nekuti ndiMwari.
kana zvakadai kunzwisisa kuti Mwari ane simba rose, apa ndo patinonyatsonzwisisa. Amen. Nekuti dai zvazviri musimba redu, ndambonzwa mama vatanga kutaura vekubasa kwawashi, vakati dai zvaichinjwa, daiti Mwari chimbomirai. Amen. Manzwa kuti vatidai, kutaura kuti kungoshuva. Amen. Pakadai apa ndo pazvinozviratidza Mwari kuti ndewe simba rose, nekuti hakuna kana neumwe chete, hapana vanyorera tsamba masabhuku kana mahedmeni kana machifi kuti zviri kuno uyai muzozvipishingura nemhaka yei, nekuti azviita musharukwa. Amen. Asinga ane simba rose. Amen. Asi handingadi kuti muende muine murangariro waMwari ane simba rose rinongobata moyo richirwadza seizvozvi. Amen. Ndoda kuti tione kunaka kwaMwari, tione ukuru hwaMwari, tione nyasha dzaMwari. Zvakatodai tiine musodzi pamatama. Amen. Tinayo musodzi pamatama, asi tiine musodzi pamatama. Ngatimbovongai Mwari kuti Baba tinokutendai nekuti soko renyu rinodaro kuti hakuna anorarama akashayiwa kuona kufa. Ndimamapisarema 89 uyu verse 48 inoti hakuna angararama akashayiwa kuona kufa. Amen. Hapana kuzotaurwa kunzi kufa zvarini. Pavanga vachinamata mufundisi vatonamata vakati hakuna anoziva. Amen. Zvezuva iri. Amen. Saka icho kwada hakuna anoziva, asi chinozikanwa ndechekuti hakuna ane simba pamusoro peguva. Nai tashayiwa simba pamusoro peguva. Toti Mwari tiine musodzi pamatama, tibatsirei tione nyasha dzenyu. Ndidzo dzinyasha dzekuti mitumbi yevadikani vedu iri muno. Amen. Vamwe vakakuzwa kunge hove nacyclone idai. Vamwe vakangotetereka vatozikanwa, asi tinozviziva kuti hama ichadzoki. Amen. Zvino Mwari vatitendera kuti tiite body viewing. Haasi mazuva eCovid ano tiri kuita body viewing. Ngationei nyasha dzaMwari, nekuti zviya hakuna anorarama akashayiwa kuona kufa. Asi ashayiwa kuona kufa, isu semhuri tazotenderwa kuti tiite body viewing. Isu tese mhuri tiri kunochengetedza vadikani, patinotenda kuti tichanongedzera kwemazuva nemazuva kuti hama yedu yakarara apa. Amen. Ndo nyasha dzaMwari idzodzo dzatiri kuona. Kurongedzerwa kwebasa inyasha dzaMwari. Amen. NdiMwari vatopindira kuti zvidai. Ndizvo. Yes. Saka Mwari wedu umwe ari kuti kunaka kwaMwari kuri papi, korudo, kochakati. Amen. Zvese zviri Mwari tiri pakuchema, anoramba ari Mwari. Amen. Kune vanotoimba munoramba muri Mwari. Amen. Papadzamiswa pfungwa pakaonekwa kuti in every situation uyu anoramba ari Mwari manje. Amen. Zvino ndinomuda nekuti pandaverenga pekupedzisira panzi Mwari wekunyaradza kwose. Amen. Mwari wekunyaradza kwose. Kana ari iye ane kunyaradza kwose, ndonzwa kakuitirwa zviri nani kuziva kuti Mwari wekudenga anotinyaradza nemutoo wake, asi uri musoko rake. Amen. Iye Mwari ndiye anotinyaradza, ndiye ane kunyaradza kwose. Mashoko enyaradzo tiri kupanana, asi pane paanoperevera, pane paanogumira. Chinosvika pakadzikadzika pemoyo isoko raMwari, anove iye Mwari. Amen. Saka nekumwe kutaura ndiri kukunyengetedzai mhuri dzekwamutafire nyika, muzhuzha, mubayiwa. Ndiri kukunyengetedzai kuti ngatinogamuchirai soko raMwari. Parichaparidzwa nhasi, manheru, mangwana nemazuva achauya, ngatigonei kugamuchira soko raMwari. Ndiro rega rine kunyaradza kwakazara. Amen. Nekuti akarivimbisa akatendeka. Handiti ndo zvinotaurwa kuna Numbers kuti haasi mwanakomana womunhu wekuti anganyepe kana kutendeuka nerimwe ramazuva. Saka kana akavimbisa Mweya Mutsvene kugara pakati pedu, ichokwadi Mweya Mutsvene ari pano kuti atinyaradze. Zvakwatiri kuti timugamuchire. Amen. Ndofara zvakare nekuti Hebrews 4:12 inoti soko raMwari rinoita semunondo unocheka kwose, rinosvika panoparadzana mongo namabhonzo, kumundangariro nekumfungo rinosvika. Saka kana richisvika kumundangariro nekumfungo wemunhu, soko raMwari ndo rine zvese. Ratodaro kuti ndiye anonyaradza muna zvose, kusanganisira kufirwa. Ndiye ega anogona kunyaradza. Amen. Ndiye ega anogona kunyaradza. Ngatigamuchirei soko raMwari. Paticharinzwa pese, ndiro rega rinogona kuita kuti tinyaradzike. Rini sekutaura kwandamboita hakuna anoziva, asi chatinoziva kuti ichokwadi
Mwari anotinyaradza, akavimbika, akatendeka, anesu kunyange munguva dzakadai. Dhavhidhi anga adzamisa pfungwa akati, kunyange ndiri pamupata, uyo anenge aineni uyu. Kunyange tiri kuchema, Mwari wedu anesu, aripo kuti atinyaradze. Ngatigamuchirei kunyaradzwa nesoko raMwari. Amen. Ngatigamuchirei kunyaradzwa nei? Nesoko raMwari. Nditenderei ndinamate. Baba vedu muzita raJesu, tinokutendai nekuti muri Mwari. Matitendera kuva pano kutora mitumbi yehama dzedu, zvatisina kumboona asi tatanga zvino. Chitibatsirai, chitigonesai kuti basa iri rigosvika pakupetwa mune zvakanaka. Tinotenda Ishe wokudenga nemukana wekurongedzerwa kweirori basa. Taona ruoko rwenyu, taona nyasha dzenyu. Takunamata Ishe wokudenga, nyasha dzerwendo, kufamba kuenda kuBhowera, kuGuruve, kwaGutu. Tinoda imi Mwari wekudenga. Mweya Mutsvene ngaatsvaire migwagwa kusvika mhuri dzichisvika pamikova yadzo. Tinotenda Ishe wokudenga nema-meetings, matare ose achanogarwa kumhuri nhatu idzi. Basa iri richipfuurira mberi nekurongwa. Tiri kunamata inini munhu wenyu. Ani nani anowana chekutaura pama-meetings aya. Rurimi rwake ngarurungwe nesoko renyu imi Mwari, kuti pavanotaura vataure mashoko anounzira nyasha vanonzwa. Basa rigoendeka, imwe wekudenga mugoramba muchikudzwa. Tatenda Ishe wokudenga nenyasha dzerwendo, vanotyaira dzimotikari vanoda imi. Koma Farai, Madam Gavaza, Vandlovu, ruzhowa rwaMweya Mutsvene ngaruvakomberedze kwazvo kwazvo, kuvarwira nekuvachengeta, kunyange vatyairi vemabhazi. Every man and woman who is going to be behind the steering, Lord, I pray in the name of Jesus. Ruzhowa rwaMweya Mutsvene ngaruburukire kwazvo kwazvo, kuvarwira nekuvachengeta. Tatenda Ishe wokudenga naMweya Mutsvene ari pakati pedu, kuramba achitinyaradza kusvika pakadzikadzika pemwoyo. Tinokuvongai nekuti muri Mwari. Tinokuvongai nekuti matitendera zvino. Chirambai muchibata hana dzedu. Pataakuita body viewing, muri inosimbiswa nemi. Vanogoneswa nemi wekudenga. Vanogoneswa nemi. Vanosimbiswa nemi. Vanosimbiswa nemi. Vanosimbiswa nemi. Vanosimbiswa nemi. Tinokutendai Baba. Tinokuvongai nekuti ndimi Mwari. Kukudzwa kuvongwa ngakurambe kuri kwenyu, kubva zvino nekusingaperi, muzita raJesu Kristu mupenyu akafa akamuka. Amen. Tinotenda takusvika mukupetwa kwebasa panzvimbo ino. Ndichangopawo ma-announcements. Andiri kutenda kana paine vane special announcements munogona kusimudza yenyu ruoko inini pandine ndichitaura kuti mugozotipa those announcements. Asi chandiri kuziva muri imwe neimwe ine bhazi rine 65 capacity, sitting capacity 65 naika, kureva kuti bhazi rimwe nerimwe rinopinda vanhu vangani 65. Saka ndichakumbira muri imwe neimwe kuti vatsvage coordinator webhazi kuti azogona kurongedzera vari kupinda mubhazi 9. Yes, ndizvoka. Just to give a tip to those coordinators, coordinator usanongedzere vanhu kuti ngana nangana, iwe chingotaura zvikundla zvavo nenhamba, sekuti vekuchechi 5 vanatezvera 2, maneighbors 7. Amen. Naika ukangoti maneighbors 7 wotomira zvako 7 vopinda. Ndizvoka. Ukangoti vekuchechi 3 iwe unenge wakangomira 3 vachidi vachipinda. Handiti in case usazonzi wanongedzera kana kuti watadzisa ningi kupinda pai mubhazi. Ndizvo ndobva ndada kukuzivisai kuti hakuna ane seat mubhazi reOld Mutual. Umwe anoti hii vakutaura rafu. Haisi rafu. Taita dambudziko nevamwe vedu mukatumu. Akabva kuno nebhazi akasvika kuBhowera, kuGuruve, kwaGutu, akazonzi nacoordinator ngapachipinda ningi kudzoka. Anobva ati ndine seat. Naika. Saka tiri kuda kuti macoordinator tisavaomesera. Nditi maonera vanenge vachiita ndo vanoita. Kana paine vatiri kupika along the way, ngapange pachimirika 1, 2,
ngazvinge zvakomuniketwa tichisimuka kuno mobva maonesana nevatyairi nai ndizvo ka ehe ngatiimbei ndichiita makohwa. Kurasika asimba ni muri simba rangu muno ndipa simba ndoda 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 Mwari muya muri muri wangu ndakatekwa neropa raIshe ndava wenyu chose ndoda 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 Mwari muya muri muri wangu katengwa neropa raIshe ndava wenyu chose. Tekwa neropa raIshe ndava wenyu chose. Mazvita, thank you nekuimba kwakanaka. Pane a very special announcement yandandifanira kunge ndaita earlier. We have memory tables dziri nechepanze apa dzakatonyorwa mazita rachenjerai Washington naWanda. Matables iwayo ndeyekuti tiite pen down the memories that we have with our beloved. Amen. Kuve pano zvinotaura kuti you've been impacted neupenyu hwehama idzi. Amen. Saka nekudaro tinonyora something. Vanoti director vari kumatables ikoko vari kuoverflow. Ndichakumbira kuti mutotanga chere izvezvi kutoti muwane chekunyora. I'm sure vari kumhanya mhanya vari kukupai pekunyora nezvekunyoresa zvacho saizvozvo nai. Vasingakwanise kuita iko zvino vachazoita after body viewing. Tinongoti patinopedza kuita body viewing we go to the respective tables then towana chekunyora. Zvinozounganidzwa zvopiwa kumhuri. Amen. Mhuri inozoverenga vachitoona kuti hama iyi yakaimpacta nemutoo uyu kunangana and so forth nai. Yes. Vanema messages of condolences tinenge tichinyora futi naika. Yes, saka pasashaiwe anobva asina chaanyora kuhama yavinga panzvimbo ino nai. Yes, thank you so much. Ndisingazivi kana paine vane any announcements asi chandiri kuziva chimwe ndechekuti mhuri yekwatafire nyika iri kuenda nekumbare. Ndichazokumbirisa kuti tiri kungonoita chirango nai. Yes. Mhuri yekwamubaiwa tiri kuenda nekumbare zvakare. Tiri kungonoita chirango naika. Mhuri yekuguruve ndo vari kubva pano vakananga kuguruve saizvozvo. Tosimbisisa nyaya yacontact person na coordinator. Contact person ndandisina kutaura. Tichakumbira kuti mhuri inoita contact person umwe chete kuti patiri kuita zvese
munhu umwe chete ndiye watinotaura naye seold mutual achitaura anything chatiri kuda kumhuri. Mhuriwo kana ine zvairi kuda kuold mutual, munotaura through that one person kuti zvinhu zvedu zvifambe mumurongo wakanaka kana kuti muorder naika. Yes, panzvimbo ino tinopeta basa nekuita body viewing. Ndichakutsanangurirai kuti tinoita sei. Tinotanga nevari kuoverflow, ndo vanotanga kupinda. Vachipinda ndiri kutenda kuti kumadziro uko zviri very clear kuti tiri papi naika, ndizvoka. Ehe, vari kwekutanga ndichenjerai. Tafire nyika ari panext wachoni ndiwanda Mubayiwa, then ari nechekwekupedzisira ndichenjerai ndiWashington Muzhuzha. Amen, ndizvoka. Yes, asi tiri kuchema tiri pamwe chete, saka tinouya neaisle iri red carpeted, tobuda nekuleft kwangu kudoo uko, ndizvoka. Ndanamata ndikakumbira Mwari kuti vatisimbise tichiita body viewing. Saka nekudaro ini ndinotenda kuna Mwari anonzwa minamato, uye ndinotenda kuti Mwari vatinzwa. Saka handitendi kuti pane umwe chete wedu achafenda kana kudona, nekuti Mwari wedu anotisimbisa, anotitendera kuchema, asi anotisimbisa. Inini zvangu personally ndikaona munhu akuzviwisira pasi, ndinoona sekunge uri kupikisana naMwari, unenge uruda kutomirisana navo, une shungu kwazvo kuti mazo ndisingazive kuti ariko here anogona kumirisana naMwari. Naika, saka Mwari wedu anonzwa, atinzwa, anotisimbisa, tinochema ichokwadi, asi handitendi kuti pane umwe chete wedu achazodona naye. Thank you so much. Mwari vatikomborere, vatiitire zvakanaka. Vafundisi vedu vachasimuka vanenge vakamira kuno vachiona kuti basa riri kufamba zvakanaka naye. Yes, tinotenderwa kuimba tichiita body viewing. Just hold on. Regai tiimbirwe tichipedzisa kugadzirisa something. Tiimbirwe naye. Thank you so much. Tinenge tichingofamba tiri straight handitika, ndizvoka. Tipanane mukana, tisaite stampede like. Handiti ari pamberi ndimupe mukana. I'm going to demonstrate how we are going to do body viewing, right? Yes, thank you so much. Pandicha leader vari kubva nekuoverflow, tese tobva tacherechedza, handiti. Thank you so much, Mazvita. Ndinokumbirisa kuhama dzangu dziri kuona change nevachaonawo. Please ndapota, hazvina kutangira pano. Kana vakapinda paFacebook pane murume akasara asisina kana mukadzi kana vana, handiti. Saka hazvina kutangira pano. Rega kuita firimu, wona wobva wabuda wobva waenda. Munosiva kusasimba kwangu, ndotya kurasika, asi Mwari muri simba rangu, imi muno ndipa. Amaini ndoda Mwari muya muri, uri wangu ndakatengwa neroparai shendawa wenyu. Amaini ndoda Mwari muya uri amaini
katengwa neropa, ropa raishe ndava wenyu. Ivo vakauya vamwe vachibvunza vakati tingapone ndikadavira ndino damuponesi unanesu dino amaini ndoda Mwari muya uri ndakatengwa ropa raishe ndava wenyu. Imi ndoda Mwari muya uri wangu ndakatengwawo. Tengwa ropa raishe ndava wenyucho. Ini ndoda Mwari muya uri ndakatengwa. Tengwa ropa raishe ndava wenyu. Ini ndoda Mwari muya uri ndakatengwawo neropa raishe ndava wenyu chose. Munoziva kusasimba kwangu. Neropa raishe ndava wenyu chose. Munoziva kusasimba kwangu. Ndotya kurasika asi Mwariwo asi imi muri simba rangu. Muno ndipa simba. Ini ndoda Mwari muya uri wangu ndakatengwawo. Tengwa neropa raishe ndava
wenyu chose. Maria na Marita wovaka naishedai pano Lazaro onakanyara. Maria usachemenyara, Maria usachemenyara, Maria usacheme Lazaro. Onaka ndi Mwari, vaita kuda kwavo ndi Mwari, vaita kuda kwavo ndi Mwari, vaita kuda kwavo Lazaro. Onaka runyararo, ndiro rwatinoda runyararo, ndo rwatinoda runyararo, ndo rwatinoda Lazaro. Onaka Maria na Marita wovaka naisedai pano Lazaro. Onaka ndi Mwari, vaita kuda kwavo ndi Mwari, vaita kuda kwavo ndi Mwari, vaita kuda kwavo Lazaro. Onaka Maria na Marita wovaka naisedai Lazaro. Onaka nyara, ria usacheme nyara, ria usacheme nyara, ria usacheme Lazaro. Onaka nyara, ria usacheme nyara, ria usacheme nyara, ria usacheme Lazaro. O ndi Mwari, takuda kwavo ndi Mwari, kuda kwavo ndi Mwari, kuda kwavo Lazaro. Onaka Maria ivo vaka naisedai pano Lazaro. Iwe nyara, ria usacheme nyara, ria usacheme nyara, ria usacheme Lazaro. Onaka Maria na Marita ivo vaka naisedai pano Lazaro. Onaka Maria wovaka naisedai pano Lazaro. Ona Maria ivo vaka naisedai Lazaro. Ona iwe nyara, ria usacheme nyara, ria usacheme nyara, Maria usacheme Lazaro. Iye kandi Mwari, vaita kuda kwavo ndi Mwari, vaita kuda kwavo ndi Mwari, vaita kuda kwavo Lazaro. Ndatika nyara, sacheme nyara, Maria usacheme nyara,
Maria usachemera Lazaro. Una Maria ivo vaka naisedai. O Lazaro aiba. Tinamtenda Yesu. Oh yes. Thank you, Jesus. Munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Amujanduke munoramba muri Mwari. Amujanduke munoramba muri Mwari. Amujanduke munoramba o muri Mwari. Azijanduke munoramba muri Mwari. Ndikapirwa munoramba o muri Mwari. Jehova Jaire munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Munoramba o muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Munoramba o muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Itsaonaka munoramba muri Mwari. Itsaona munoramba muri Mwari. Zotopera munoramba o muri Mwari. Yesu wangu munoramba muri Mwari. Munoramba o muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Munoramba o muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Amusanduke munoramba o muri Mwari. Amusanduke munoramba muri Mwari. Amusanduke munoramba o muri Mwari. Amusanduke munoramba muri Mwari. Munoramba o muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Azisanduke munoramba o muri Mwari. Amusanduke munoramba muri Mwari. Jehova Jaire munoramba o muri Mwari. Zatiri pano munoramba muri Mwari. Nyama ya ora munoramba o muri Mwari. Amusanduke munoramba muri Mwari. Amusanduke munoramba o muri Mwari. Amusanduke munoramba muri Mwari. Munoramba o muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Famba zako munoramba o muri Mwari. Zama mutora munoramba muri Mwari. Munoramba o muri Mwari. Munoramba muri Mwari. Azisanduke munoramba muri Mwari. Amusanduke munoramba muri Mwari. Amusanduke munoramba o muri Mwari. Azisanduke munoramba muri Mwari. Jehova Jaire munoramba o muri Mwari. Jehova Jaire munoramba muri Mwari. Dichimanya munoramba o muri Mwari. Azorora munoramba muri Mwari. Itsaona munoramba o muri Mwari. Itsaona munoramba o muri Mwari. Itsaona munoramba o muri Mwari. Itsaona munoramba muri Mwari. Zanirwa
zvinorwadza munoramba muri Mwari, zvinorwadza munoramba muri Mwari, zvinorwadza munoramba muri Mwari, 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 amuzanduke munoramba muri Mwari, amuzanduke munoramba muri Mwari, zvaninetsa munoramba muri Mwari, zvakaoma munoramba muri Mwari, zvinorwadza munoramba muri Mwari, mirai neni munoramba muri Mwari, mirai neni munoramba muri Mwari, mirai navo munoramba muri Mwari, pandinochema munoramba muri Mwari, tonamata munoramba muri Mwari, tave kuenda munoramba muri Mwari, nekutenda munoramba muri Mwari, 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 paguru munoramba muri Mwari, kupoera munoramba muri Mwari, kwagutuko munoramba muri Mwari, Washington unoramba una Mwari, newe neva ujaramba muri Mwari, chenjerai unoramba muri Mwari, famba zvenyu munoramba muri Mwari, kubasa kwedu munoramba muri Mwari, taungana munoramba muri Mwari, chenjerai unoramba una Mwari, topedzisa munoramba muri Mwari, amuzanduke munoramba muri Mwari, amuzanduke munoramba muna Mwari, amuzanduke munoramba muri Mwari, famba zvako unoramba una Mwari, enda zvako munoramba muna Mwari, zvatiri pano munoramba muri Mwari, tungamira unoramba muri Mwari, ndinotenda munoramba muna Mwari, Washington ujaramba una Mwari, newe neva unoramba una Mwari, chenjerai unoramba una Mwari, tafire nyika unoramba muna Mwari, nekwamutava munoramba muri Mwari, kwamubaiwa munoramba muri Mwari, kwamawere munoramba muri Mwari, natambura munoramba muri Mwari, zvinonetsa munoramba muri Mwari.
We now bring this stream to a close. Thank you for joining us today from wherever you are in the world. Your presence, even remotely, was a source of comfort and strength for the bereaved family. As we conclude, we honor a life lived fully, a spirit that touched so many, and a memory that will forever resonate in our hearts. The family deeply appreciates your support, your love, and the kindness you have shown during this difficult time. If you'd like to leave a personal memory or message of condolence, please find the dedicated tribute section below the stream. Your words will be a cherished keepsake for the family. On behalf of Muzukuru Funeral Streaming, we thank you once more for connecting with the family today.